Zirwite. Zirwite mkhosi. Zirwite. Ikathona. Ngoba ngokuthi ndingoda 2 days more kumawona kabro. Unono kana badera mali dzako. Avasikuda kuti pasikuda kuhector wehector. Abo upoya kuzotamba kuti kuzehector. Ndikuzinto. Right. Saka yato. Kana zarambo unekwatotadzi. Pore ndoenda kana pahosho. Kunakirwa uri fani it's okay. Mari kana wakuda kutamba mbendi tamba. Hazingoti waje ndimati album kuti anito. Aiwa kana. Haiko ukuloko kukunyanya ndinesa maoko coordination emaoko negumbo. Lokho kunyanya ndinesa saka basa racho unopinda sei? Kana uchitadza coordinate maoko negumbo. Haiko maitira munongozita mimi pa TV bajoko. Kudai. Pa TV pacha aiwa uchete pa TV lero. Atoda kutamba lo join band. Ndikutaura ndokuda. Join band. Alright, okay. Aba mama anditi mati lonchire komsa 14. Right. Amukandipa izvezvi nhasi pachine time mukandipa nhasi ndomboita mari yeso nhasi mangwana kuswera mangwana moya mondasesa chiona kakomi past ndati 1 auchabhadhari ndoza ndikuti mukuda kundidzinga ndikukumbira handikukumbira anditi kuti album lonchi musi wa 14 mukandipa 3 days ndichingoriyesa ndendakutogona kudai nekudai urikona kune macorporates makambani ari kuuya ndikuziva vari kuuya kuzoadvertisa zvinhu zvavo pabuda mari ndikuziva kuuya mashefu right saka iwo kuti uzotanga kuda kudzidzira kwasara 3 days hazvibate bro ayo pandandikofunga kuti handani mimwe mapasta ikaita kana karikechangu ikacombination woti pasta lenati chakata ndobva ndauya comic pasta poita ngoti akakuta magetsi so ngoti inini ndichitambawo kimi muchitambawo handoda kungopindawo but Crown Plaza hakuna pulpit manje tikuita zezora music ndikwadza mukoma wangu ndokuda kupindawo mati pambendero wenguva ipapa ndongopindawo mbendero wenguva ndobva ndangopenderawo zvinhu saka zvauchazoiteyo kana uda kupendera iwe unozopinda kana tashare grace handikukumbira mukoma wangu amungamandivharira panze munoora ndopinda pamugoyo yandoziya warai handi mugoyo muchairidza futi handotambawo mugoyo handingazotadze mugoyo unayo here kumba mugoyo ndinayo ndo yandingatogona kutomboriesa nayo right saka zvandichaitaka ukoko kunenge kune maflash disk okay anenge aine catalog yese pese pandakaisa voice rangu kusanganisira new album alright saka ukatenga ukabhadhirawo $50 wodya chikafu tokuroera new album wozotiwo kana dzese dzaunga usina dzedzi dziri paflash disk kusanganisira new album catalog yese pese pandakaisa voice rangu it's only $20 okay wapedza izvozvo wobva wazotamba ukatamba ndokudzosera mari yako ndokupa flash disk alright ndokumbirawo vahamfundisa handingambojamboi ore mire ndingokuradza ka1 ndingokuradza zvandakugona so far okay heti dzakafanana asi mabody swave ndo ari kusiyana ndingatidze iswave yacho ndakuda ngoona ndonomasta zvinoda kuti ndimbotomasta saka tati 14 mati 14 andoe nendiri chidaidzawo pamari mambinga ako ese ngaauye wakutanga roipa mbinga dzangu dzokusapota emdani zvekungoti kungoti wati mukuita kupama mbinga dzangu dzakutoya havangomiri kungoapa nhamba vakakutongokufonerai makutongwatisa mbinga dzidi kusara kunene dzimwe mbinga vopachamu lai ndarona tosangana pakupindira kwengwari